Amen. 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 Ndakupenda Mwari panguva dzemangwanani ano. Ndinobva kufara nhasi ndapuwawo mukana wokuti ndimirewo kumberi kwenyu vanhu vaMwari. Amen. Ndine zvishomawo zvandoda kusheyawo nemi. Ndinongovimbawo kuti mumwe nemumwe achawanawo zviviri zvitatu zvachatakurawo muzuva ranhasi. Muzita raJesu. Amen. Amen. Saka nhasi ndichavhura shoko raMwari kuna Luke chapter 5. Musoro wangu weshoko unoti, when Jesus steps into your life, leg turns into testimonies. Amen. Maunza musoro weshoko. Saka ndokumbirawo ndoda kuverengerwawo kuna Luke chapter 5. Pane nyaya iripo. Okay, Luke chapter 5 from verse 1 to 11. So it was as the multitude pressed upon him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret, and saw two boats standing by the lake. But the fishermen had gone from them and were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitude from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word I will let down the net. And when they had done this, they caught great number of fish. And there was a net, their nets were breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both the boats, so they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. For he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken. And also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, Do not be afraid. From now on you will catch men. So when they had brought their boats to the land, they forsook all and followed him. Amen. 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 Tikuhamya iri papa. Kunonzi kwakakune varedzi vaviri. Varedzi avo vanonzi vakavata usiku hwose vachingoredza. But kunonzi Jesu asvika akapinda muchikepe chemumwe wevaviri avo. Paanopinda imomo, Jesu unonzi akataura akati, dzosera maneti ako zvakare mumvura. Nyaya yangu iri pakuti chii vanhu vaMwari? Nyaya yeobedience. Vana Peter vanonzi vakavata usiku hwese vachingoredza, but hapana kana chavakabata usiku hwese. Imagine uri kutoshanda the whole night but hapana kana chiri kuita. Kune business rako nhasi munhu waMwari, uri kutengesa but hausi kuona results. Invite Jesus in so that he can work for you. Peter unonzi akateerera akati, nekuti madaro ndinodzosera mambure angu mumvura. Amen. Nyaya yangu iri panyaya yeobedience. Ukateerera zvinokubatsira mukati meupenyu hwako. Zviripo zvimwe zvinhu zvatakakundikana, zvatakazviudza kuti takakundikana, but muzuva ranhasi ndauya kukutaurira kuti don't quit. Just invite Jesus into your life so that your life will work. Amen. Pane nyaya yekusarenda. Kunonzi vana Peter pakaitika minana yemukataisa kuti paanodzosera mambure mumvura, vanhu vakabata hove dzakanga dzakawanda chaizvo chaizvo zvavanga vasina kutarisira.
Peter akanga ari muredzi wehove kwenguva yakareba, asi haana kuzvitarisa izvo zvokuti nekuti inini ndinoredza saka zvandiri kuudzwa izvi hazvina zvazvoshanda. Zviriko zvimwe zvinhu zvatinotoudzwa, kunyange vanga vaprofeti chaivo vagona kutokuudza kuti it is done, but isusu hatisi kugona kuchengetedza mashoko iwayo ekungoti it is done chete zvako zvatoita. Tarisai Loti, mukadzi waLoti unonzi akangotadza kuteerera mashoko akanga angori very simple, do not turn back, but iye paanocheuka zvakakonzera distraction yake. Saka nhasi ndiri kuti chii munhu waMwari, tinofanira kuva nekuteerera uye kusarenda everything, totevera Jesu. Noti vana Peter anonzi vakatosiya zvose vakatevera Jesu. Kuredza kwose kwavaiita vakatosiya. Mukatarisa kuti Peter anotozonzi usatya, ndichakuita muredzi wevanhu. Kutosiya zvose zvaiita zvehove, Mwari vakamurangarira vakamusimudzira vakamisa panzvimbo yakakwirira. Saka nhasi newewo mudikani ndoda kuti uvewo saPeter, uve nekuteerera kuti zvamataura ndichadzokorora. Asi akatanga ataura kuti takavata usiku hwese tichingoredza but hatina chatakabata, asi nekuti imi mataura ndopane nyaya yangu. Nekuti Jesu wataura nhasi, iwewe chirega kutya, chirega kuti vamwe vedu tinoona kuti tichiri panapa tine tichitofunga kuti ndichibva panapa ndichatomboenda kwanhingi ndotombonoshandirwa. Asi munomu watonamata, wapuwa nguva yako 1 hour yako yekunamata. Ukanamata Mwari, men of God wese chidhindo chavo voda kuti it is done. Asi iwewe uchibuda gedheri utofunga kuti idenda tombonoona madzibaba nhingi, denda tombonoshandirwa pamwe nda zvinhu zvangu zvichaita. Saka huna here kutenda muna Jesu uyu, nekuti Jesu unoita mabasa makuru. Jesu unoita zvinoshamisa, nekuti kunonzi hove dzavakabata dzinotozosvika pakudambura maneti kurati dzanga dzatowanda dzikazadza zvikepe 2. Amen. Amen. Saka iwewe nhasi nyaya dzako zvawatouya nadzo pano, ukatonamata ukasiyira kuna Mwari, chirega kuwara, chirega kufunga kuti saka ndichazodii, saka ndichadii. Urega kufunganya pamusoro pazvo, siyira kumuridzi wazvo, ndiye anoziva zvaachaita neupenyu hwako. Iwewe mutendere Jesu agare mauri, afambe newe, akushandise, usarende everything, utevere iye Jesu muzita raJesu. Amen. Amen. Tiri ipapo nhasi ndine nyaya yangu ndoda kudzidzisa pamusoro pegiving muzita raJesu. Amen. Amen. Nyaya yegiving inyaya yemoyo vanhu vaMwari. Tikaenda kuna 2 Corinthians 8 kune nyaya yegiving, kunonzi Peter Paul unotaura pamusoro pegiving. Akatsanangura achiti giving dzinotori nyasha dzinenge dziri pamunhu. Saka nhasi mudikani toda kuti umbonamata neupenyu hwako kuti Mwari vakuitirewo nyasha, ugone kutandavadza ruoko, nekuti iye Jesu chaiye wakatotifira pamuchinjikwa, wakatipa upenyu hwake kuti tigone kupona. Asi tikatarisa nhasi mudikani, kupa chaiko hatikwanisi, hatina nyasha dzacho. Saka toda kuti muri papo nhasi mumbonamata kuti Mwari ndinodawo nyasha dzekugona kupa kutandavadza ruoko rwangu, tozoenderera mberi muzita raJesu. Amen. Hatinamatei pazvishoma zvavanazvo izvozvo vaitomeka shuo, ende vanonzi vakanga vasingamiri kuudzwa kupa kwavaiita vanhu ava. Vakanga kutonzwa mukati mavo kutoita zvekudhimanda kuti isusu tinoda kutopa kuna Mwari, ende kupa isinei kungopa, kunyange kutoshandira Mwari chaiko, kushanda mukati memba yaMwari kwakatokosha. Saka unofanira kupa nemoyo wako. Pane inonzi give God your best. Indo ine nyaya yose. Amen. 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 Ine maprinciples ndichakupai maprinciples eyatinoti give God your best. Kupa Mwari wako zvacho zvaunoti ndizvo zvakakosha paupenyu hwako izvozvo, chimbomupa kutotanga. Chekutanga mupe upenyu hwako, ndo chekutotanga ichocho chamufanira kutopa kuna Mwari. Then pane zviripo zvimwe zvinhu zvamune muchikoshesa.
muchiti ichi handingapi Mwari ichocho ndo chandiri kuti nhasi ipa Mwari muzita raJesu. Amen. Amen. Titaenda paprinciple yekutanga inonzi heartfelt service. Inowanikwa kuna Colossians 3 verse 23. Erenga. Amen. Amen. And hatifani kupa Mwari ma-leftovers. Amen. Amen. Zviripo zvimwe zvinhu zvamune musingasadi mukati medzimba dzenyu. Kana kuti mune uchiti ndine kamari kangu apa $50 ndatenga. Wakuzoona kuti pasara $2. Ndoyawakuti iyi ndo yandichapa kuna Mwari. Izvozvo hazvitodiwi. Chero Bhaibheri chero riri kutoramba. Kunonzi ku-Old Testament. Mukaenda kubhuku raLeviticus 22 panototaurwa kuti pakanga pasingatenderwi kuti vanhu vauye nezvibayiro zvavo pamberi paMwari zvakaremara, zvakanga zvisingatodiwi pamberi paMwari. Saka isusu nhasi tiri kuti give God your best. Amen. Musapa Mwari ma-leftovers enyu nekuti Mwari havagamuchiri izvozvo. Zviritorimo mubhaibheri kuna kubhuku raLeviticus kana mukazovhura chapter 22 inotaura izvozvo. Amen. Amen. Verengai Colossians 3 verse 23. Okay, Colossians 3 verse 23. And whatsoever you do, do it heartedly as to the Lord and not unto men. Okay. Amen. Ino yatati heartfelt service. Yekuti unobatira Mwari nemoyo wako wose, nefunga dzako dzose, nemweya wako wose. Kwete kuti uri wakagara munomu uri kutombofunga kuti saka kana ndabva munomu ndichazodii, saka mari yerenti ndichaiwana kupi. Iwewe utori muno mukati memba yawo Mwari, asi uri kufunga zvimwe zvekuti uchazodii. Asi shoko raMwari riri kutotaura kuti it commands believers to work heartily for the Lord, not men ensuring efforts are not slow or half-hearted. Hatifani kushandira Mwari nemoyo muviri wekuti unoita seunoda kana kuti uri kumanikidzwa, but tinofana kushandira Mwari nemoyo unoda muzita raJesu. Amen. Titaenda pane chitu, the first fruit principle. Ndo yenda ndichimbotaura. Read Proverbs 3 verse 9. It teaches to honor God with the first and best of resources rather than leftovers. Proverbs 3 verse 9. Honor the Lord with the substance and with the first fruits of all thy increase. Apa ndo pana chitaura kuti atifaniri kupa Mwari ma-leftovers. Tofana kutovapa the first fruit rezvinhu zvaunazvo ndo raunofana kupa kuna Mwari. Toenda pane yechi3 inonzi quality offerings. Ndo yanda ndichitaura iri kuna Leviticus 22 verse 20. Inotaura kuti panguva iyoyo kwanga usingatotenderwi kuti vanhu vauye nezvibayiro zvavo zvakaremara pamberi paMwari nekuti vakanga vasingagamuchirwi nazvo. Leviticus 22 verse 20. But whoever so hath a blemish, that shall you not offer, for it shall not be acceptable for you. Tenda pa wholehearted devotion. Amen. Kuna Jeremiah 20 verse 13. It indicates that finding God happens when we search for Him with all our heart, emphasizing total devotion. 29 verse 13. Jeremiah 29 verse 13. And you shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart. Amen. I hope muri kunyora mavhesi anoti ndinoimba kuti achakubatsira mukati muupenyu hwako kuti ugone kuva munhu anopa, nekuti ndambokudza kuti Jesu chaiye pache zvake wakatotipa upenyu hwake akatifira pamuchinjikwa
asi iwe unorwadziwa nekupa Mwari nekubatira Mwari mukati memba yavo. Amen. Nhasi tinoda vanhu vanochinja, tinoda vanhu vari kutaura kuti ini nhasi ndichapa Mwari my first fruit, kwete my leftovers, muzita raJesu. Amen. Toenda pane inonzi motivated by grace. Inowanikwa kuna Romans 4:1. It describes dedicating our lives to God as our reasonable service in response to His mercy, not to earn salvation. Romans chapter 12:1. Romans 12:1. I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, wholly acceptable unto the Lord, which is your reasonable service. Kuzvipa kuna Mwari kutopa zvose zvaunazvo kuna iye Mwari. Muzita raJesu. Amen. Then tine the example of David. David refused to offer sacrifice that cost him nothing. Amen. Oh yes. David unonzi akaramba kupa offering inokostira nothing. Akatoti inini I will give the best to my God. Oh, Amen. yes. Amen. Iri kuna 2 Samuel 24. 2 Samuel 22. 24. 2 Samuel 24:24. And the king said unto Araunah, Nay, but I will surely bite of thee at a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord my God, of that which doth cost me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for the 15 shekels of silver. Amen. Saka paparuta kuti David unotoramba kusacrifice zvinhu zvakanga zvichimukostira nothing. Anototi ini ndinoda kupa Mwari wangu the best fruit. Muzita raJesu. Amen. Amen. Then kune inonzi cheerfulness, not compulsion. It highlights that God loves a cheerful gift. Amen. Amen. Munhu anopa nemoyo wake, zvichibva mukati memoyo wako, zvisinei neuwandu hwezvinhu zvauri kupa, asi ngazvibve pasi pemoyo wako, nekuti kana ukapa uchinyunyuta hazvina zvazvinoreva kuna Mwari. Muzita raJesu. Amen. Amen. Inowanikwa kuna 2 Corinthians 9:7. Okay. 2 Corinthians 9:7. Okay, 2 Corinthians 9:7. Happy are thy men, and happy are those thy servants, which stand continuously before thee, and hear thy wisdom. Amen. Amen. Saka ndinovimba kuti mabatsirika panhau yegiving muzuva ranhasi kuti unofanira kupa Mwari your first fruit, kwete ma-leftovers. Musapa Mwari ma-leftovers, havafari nawo. Muzita raJesu. Wakangofanana nemunhu arega kupa, uye kupa kwenyu ngakubve pasi pemoyo wenyu. Kubatira kwenyu Mwari mukati mekereke yavo ngakubve pasi pemoyo wako, uchiziva kuti ndiri kuitira Mwari wangu, kwete kuitira vanhu kuti vanhu vafare kana kuti vanhu vadii, asi ita zvaunoona kuti zvinofadza Mwari wako. Muzita raJesu. Amen. Amen. Neiwaya ndinoti amen. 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 Can we give a round of applause for Jesus? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. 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 Ndakutenda mama nemashoko makukutu avatipa muzuva ranhasi. I think pane ane zvaanzwa, pane zvavabata. Inini tichitanga kuvhesi rekutanga Luke 5. Pane zvandabatawo, saka we share a little from what zvandabatawo muzuva ranhasi. Ndanzwa kuti hanzi vakomana ava vanga vari mafishermen, they spent the whole night without catching anything. Vanga vasina zvavabata usiku hwese, but pakazouya Jesu akapinda mubhoti mavo. Muzuva ranhasi ndoda kuti Jesu apinde mubhoti mako. Zvawanga uchishandisa kubata zvausingabate zviya muzuva ranhasi zvakuzobata because maana Jesu. Hanzi vakomana vakati kuna Jesu,
akati kandai maneti amamuchishandisa mubate. Zvikanzi iwo maneti atachishandisa here, nekuti maneti aya tanzwa nekukanda usiku hwese apo tinachadabata. The difference is now from everything zvawanga uchiita zvasiyana nezvekuti chisa Jesu first. Kana rari business, kana pane zvasingafambe, kana muri mumba muri chitanga waisa Jesu, because na Jesu uchatanga kubata. Can somebody say amen to that? Amen. Thank you so much. I really loved the word awareness. Then forgiving the Lord that ndabata ndanzwa pane zvamanzwa mazuva panichanzongoedzerawo mushana. Tikaenda pana Genesis 4 verse 4 inoti, and Abel he also bought the firstling of his flock and the fat thereof, and the Lord had respect unto Abel to his offering. And Abel akauya nemafirstings akwe, saying the best of what he had to give, and the Lord was proud of him. Those zvazitaura namama kuti kana muchipa ipai nemoyo unoda, because where your heart belongs is where everything that you give your best belongs. Saka nda kutenda neshoko ranhasi ratapiwa namama, tanzwa moyo wangu fara nekubata shoko randapiwa mzuva ranhasi. I want to take this time to thank the Lord for being with us in the word yatapiwa mzuva ranhasi. I guess munhu wese aitwa zvakanaka. I will take this time to introduce my father in spirit, Prophet Simbarache, if there's anything that you have to say to the congregation. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.